ndakanamatisa vanhu paraya taitanga tati ngavasumudze maoko vakadayo. Zvino ndakarisa tati nehanda ndakasikana kokuti akozova rini kwezuva nyaya tichitambudzika mweya unoera, kokuti akozova rini kwezuva nyaya tichidzinyirirwa, koinga chaneta wani nokunwa misozi, totsirira kudzamari kuve riniko. Inga nguva panguva yechando, inga miti panguva yechando inozvorodza, inokuhumuka mashizha yombowana rudekaro, kozoti nokuchena kokunze edombe ramashizha vovavo nenhenhere inoyevedza, shiri nemhuka nenyuchi zvokwezwa nouhema. Kwaisu rugare chatisvikira riniko? Vana vacheche vatinobereka vakati paiweza masimba, nhasi vokura vakatsunumwara munyika yakwavo, vochaya pavakararamira nokuzvidekadza, apa napapo paziri ufudze makumbo avo ava namatuzi nokuvobviswa neripoti rakasvika munyika. Kovosvike piko pfuma yenyika? Nhasi vakatora vakagovana paukama hwavo yepfumo chena. Nhasi vari kudya mafuta ayo nyika, isi tiri kudya nhoko dzezvironda. Nhasi vagere murusununguko, isi tigere murushambwa. Ko nhaye mbuyani handatosvika kupi? Yasvika nguva zvino yekutenda Baba.